right? Imboona zvatakamuitira isu, imboona zvakaitirwa namageneral, imboona zvakaitirwa nana General Chiwenga. Appreciate. Saka uchivuka kuti iwewe uri exception. Zvino so mukadzi wako chaiwe ari munhamo kuManicaland uku achishupwa navo paMuchinguri. Adi kuzvimisa. Adi kuzvimisa izvo. Dibom Shogeza ari kutaura panguva idai obuda anyatsotaura chokwadi. Panapa this address yaBom Shogeza akaita I think patova ne2 months ago anyatsotaura chokwadi chiri kuitika kuManicaland achiti aiwa vana Monica Mutsvango uku kuManicaland havasi kana kutombofara. Aiwa panguva idai vari kunongwa kwenzi vari kutonetsana nana Opa Muchinguri. Panguva ino zvinatsobuda pachena kuti aiwa bato iri panguva ino zvinhu hazvisina kumira zvakanaka. Mashoko ari kubuda panapa achitaurwa panapa vanhu vachidzokera aiwa kune mashoko aBom Shogeza anyatsokuratidza kuti Bom Shogeza ndiye munhu panguva ino ari kunongwa kunzi aiwa ari serious nekuliberata nyika yeZimbabwe nekuda kwezvigananda zviri kunongwa kunzi aiwa zviri kunyatsokukanganisa munhu wese munyika. Mashoko aBom Shogeza atiri kuona kuti they are coming up true. Panapa takaona Bom Shogeza kuti zvakataura zvizhinji chokwadi mukatarisana nawo dzeimpeachment nawo dzezvigananda nemacontracts aipiwa avana Wigno Chivayo, mukatarisa nawo dzana Opa Muchinguri dzemari dzavari kutisivha each and every month. Panguva inoyi zvese zviri kungobuda chokwadi. Vanhu vasingambozvizivi chimbofungai dei manga muri kurarama munguva isina Bom Shogeza, dei Bom Shogeza asina kushow up, dei vanhu nyika yese yeZimbabwe ikangomunyikidzwa. Bom Shogeza ndiye akakwanisa kuuya akastopa nawo dzeslogan ye2030 yatikuna panapa it is been reignited awa nechigananda kuda kwachitagurei. Imbotidzai mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Penda comment section medu mudzi mafunguro enyu, subscribe, like, sotomba bell icon.